Welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chamisa odedzera kuti taneta netimu yevarakazhiZANU PF vana Idi achiti mangwana ndozuva tikufanira kuti tirakashe vanava, tikufanira kuti tivazvambure zvisingaiti. Timu yese yeZANU PF ari kudedzera kuti vanhu ngavagadzirire nekuti change yasvika. Adedzera kuti warming up for it ndiye anyora achiratidza vanhu vachimhanya mhanya. I'm sure mazvionera Omega. Iri video raiswa naNelson Chamisa achidedzera kuti warming up for it. Anyora iye Chamisa achiti tomorrow I'm going to release a special statement on the resolution of the 2023 August general elections. Watch the space. God bless you. Zvinova izvo zvafadza vasikuru vambuya Nenda vachiti takakumirirai kubvira kare, chingotaurai chete kuti tipinde munzira tirove vanhu ava tikonzerese because taneta navo. Mumwe munhu wavo akati good news is loading. Mumwe munhu akati uyu munhu ndiye ane yese dialogue without Nelson Chamisa kutambisa time. Mumwe munhu akati let's go kuSADC conference ikoko tinopedzerana. Mumwe munhu akati comrade President Chamisa, Zimbabwe is in leadership crisis for years. Auya akati for years they have been fighting, looking and searching for a great new Zimbabwe. Come lead them to victory and we are solidly behind you. Mumwe munhu akati citizens are ready Mr. President. Vanhu vari kudedzera kuti chingotaurai chete tipinde mumastreets because taneta nava vanhu vari kukonzeresa imbavha, vari kuita zvavanoda kuita madiro senonzi Zimbabwe ndeyavo. Mumwe munhu auya akati vamwe vanorara vakamira nhasi, God this time is the best. Vari kureva timu yevarakazhiZANU PF ndoiri kunzi inovata yakamira. Mumwe munhu akati warming up for the main march. We are ready now. Mumwe munhu akati Chamisa is gearing up for the people of Zimbabwe. Mumwe munhu akati you are now talking, manje wakutaura kuti zvako zvaita. Mumwe munhu akati isukile lesikondo zvakataurwa naGift Ostalos apedzerawo. Mumwe munhu akati mapera mudhara ari kureva Chamisa. Mumwe munhu aramba wakadzvanya ipapo ndozvataurwa nemumwe. Mumwe munhu akati we are waiting for the signal. Nelson Chamisa, our full support is what you have without a doubt, lead us. Mumwe munhu akati why should we listen to you Chamisa, iwe wakatiza uchingovhura mapati zvisina kana neorder. So handizivi kunoti kudi, please comment down below. Thank you so much.